Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, gulepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwai vateri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi kuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncuve vari kutiisira into sign language. Vakaston Betera, kwazisai vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya yanhasi tichiri pazvekudya zvevana vaMwari. Nhasi tiri papati 3. Ndizvozvo toda kutanga nekuerenga kubhuku raDaniel chapter 1 verse 12. Daniel 1 verse 12. Doidzai henyu varanda venyu mazuva ane gumi, ngavatipei miriwo tidye nemvura tinwe. Daniel paanga ari kuBhabhironi haana kungokumbira kuti apiwe zvekudya zvakasiyana nezvaidyiwa nevamwe vese. Pachinzvimbo chezvinwiwa zvaivepo futi, Daniel ari kunzi akakumbira hake mvura. Saka ndopandakaita pfungo yekuti saka ndofunga zvainwiwa futi zvacho kwaari akaona zvisingaenderani nezvinodiwa naMwari. Mawaini ainwiwa namambo. Saka zvinobva zvatoreva kuti kunyange nanhasi hazvizi zvekunwa zvese zvakatenderwa kuti zvingadai zvichinwiwa nevana vaMwari. Batai chinhu ichocho, tiri kutaura zvinotarisirwa vana vaMwari. Saka kanwiro katinoita uri mwana waMwari kanofana kuva kachigavhenwa kana kuti kachirayirwa neshoko raMwari kuti unofana kunwa sei. Pazvinwiwa hazvina kunyanya kuwanda mfundisi. Patatotanga kudai kuti zvinwiwa, mupfungwa dzevateereri vabva vazviziva kuti vakomana havada kutaura nyaya yedoro. Vanobva vaziva kuti vakomana havada kutaura nyaya yedoro. Joshua mirai titaure nyaya iyoyo. Verengai kuna Proverbs chapter 23 verse kubva 29 kusvika pa35. Zvirevo 23 verse ya 29 kuenda pa35. Ndiani unoti haiwa? Ndiani unoti maiwe? Ndiani unokukakavara? Ndiani unokuchema? Ndiani una mavanga pasina mhaka? Ndiani una meso akatsvuka? Ndivo vanogarisa pawaini, ivo vanondotsvaka waini yakavhenganiswa. Usatarira waini kana yakatsvuka, kana ichivaima mumukombe, kana ichitapira pakunwiwa. Pakupedzisira inoruma senyoka, inobaya semvumbi. Meso ako achaona zvisingazikamwe, mwoyo wako uchabudisa zvisakarurama. Zviro kwazvo uchava somunhu uvete pasi mukati megungwa, kana souvete pamusoro pedanda rechikepe. Uchati, vakandirova asi handina kurwadziwa, vakandirova asi handina kuzvinzwa. Ndichapepuka riiniko? Ipapo ndichandoitsvakazve. Manyorero aSolomon ndiye muchinda akachenjeresa chose anotaurwa nebhaibheri. Manyorero ari kuita ari kuedza
kuzombotiratidza chimiro chevamwe vanhu zvikanzi kune vamwe vanhu vanogara vachingoti maiwe, mumwe ungogara achingoti yuwi, hanzi vamwe vacho vanongogara maziso akatsvuka kuti piri, hanzi vamwe vachona zvese izvozvo zvichiitika pamwe pacho unongodzwa chikuti ndikurwadziwapo, ndakarohwa kaini nezuva, haatoyeuke. Zvikanzi chimiro chakadaro chinowanikwa kuvanhu vakaita sei? Zvikanzi ivavo vanogarisa pawaini, vanonwa doro. Waini kana ichitsaurwa mubhaibheri iri kungonobatanidzira doro nemhando dzacho dzese zvinodhaka. Saka sepapa pamaverenga mufundisi, zviri kunzi tinwera pamaverenga kuna zvireva. Ukaona zvatsanangurwa zvakaipira, saka tizi kuti munhu angakurudzirwe here iye achioneswa zvazvakashatira, because hapana kana chinhu, hapana benefit hwai yapotauroti hamurutora nemota yainoponjesa matayi, kazhinji unotoita mapancha mairi matatu ekunamisa matayi, iwobva wati but haina umbonzi usaende nayo, aiwa unoda kutoa kwakaita saka pana paSolomoni vateereri ari kutoedza kureva kuti chimiro chakadai ukaona chaakukuwira, chekuti dzimwe pfungwa dzinotendera ufunga kuti uri pakati pegungwa, uri muchikepe, unofumba uchiti ndakarohwa asi handida kuzvinzwa, chimiro chakadaro ichocho hachisi chimiro chakanaka. Saka ari kutodiscouragea kuti zvinhu zvakadaro hazvina kunaka. Verengai Proverbs 20 verse 1. Zvirevo 20 vhesi ya 1. Waini mudadi, doro mupopoti, ani nani unobatwa nazvo haana kuchenjera. Kuti kudiwa. Zviri kutonzi vanomwa doro, vanodhakwa newaini, havana kungwara. Zvinokonzera kupopota. Unoona maneno eBhaibheri anonyora because shungu yeBhaibheri nderekuti vanhu vese vazopedzisira vauya kuna Mwari. Because pariri kuti ani nani anobatwa nazvo haana kuchenjera. Munhu asina kuchenjera akaita sei? Saka haridi kuzodaro, haridi kuti ani nani anobatwa nazvo akapusa, inoita kunge waku. Saka pariri kutoti anowanikwa ari mutsika yewaini nedoro haana kuchenjera. Iwo muteereri uri kutonyatsonzwa zvinotaura Bhaibheri kuti uri kuti opposite yekuchenjera. Saka Bhaibheri rinogona kutsanangura haro kunge riri kuita nyaya, but ingari yekuti bedzi muchinda akanyora ndima dzatiri kuerenga anga akangwara. Saka ari kunyora neuchenjeri hwekuti ari kutsura vanhu zvisingarwadzi. Saka inini pataitogadzira chidzidzo ichi takafunga kuti ndima idzi tikadzishandisa kune vateereri tinokutsurai inewe yekunge tiri kutoseka nemi, asi mega muri kunyatsoona zveshuwa kuti uku ndokupusa uku. Handiri mazviona manje ka. Ndoda toverenge imwe ndima kuna Habakuk 2 verse 15. Habakuk 2 vhesi ya 15 inoti kudii? Une nhamo unopa kwake zvinobata zvimwe, unovhenganisira muturu gwenyu, muchimudhakisavo kuti muone kushama kwavo. Hanzi kune vamwe manje vekuti iye ashandise zvinodhaka izvi doro newaini. Haani. But basa rake manje ndere kuvhenganisira vamwe achivapa iye. Sekuita shabhini nekubika kachasu kacho iye haashandise, haatobate but anopa vamwe. Then pane rimwe boka ratsanangurwa nevhesi mufundisi, hanzi vanovhenganisira vamwe zvinobata kuti vadhakise vanhu. Saka chinangwa chavari kuvhenganisira kuti vanhu vadhakwa. Saka ipapapo muchaona kuti hapachangoreve doro newaini, handizvosvika zvinodhaka. Pakutorera kamwe kakuita kekuti ndoona zvinonyanyoitwa nevafana vanoshereketwa nemusikana. Vanenge vachitozviziva kuti musikana wakwanhingiwe, saka anenge achishaya mukana, saka vanonyepera dzimwe nguva kuita kapati pamwe, vokoka vanhu muye kakupati muye kupati. Saka panenge paakupiwa vanhu zvekunwa, vane zvavanovhenganisa kuti vadhakwe. But kudhakwa kwacho ukatozobvunza zvinozoitikapo, unotozoona kuti uya uya akadhakiswa pane zvaakatozoitwa, haana kuzoziva kuti chii chiri kuita. Saka ndo vari kunzi neBhaibheri vakadaro vese ivavo Bhaibheri harisi kumbovaona baneziso rekufara. Mune zvimwe here zvingadhake vanhu zvamungafunge. Zvinodhaka hazvimwiwe chete. Alright. Kune zvinhu zvakafanana mbanje.
Okay. Inoita zvokuputwa. Eh. Asi kana yaputwa zvinonodhaka. Alright. Saka haina kunyorwa zvayo apo. Asi pari kunzi ukaona munhu anovhenganisa zvunhu kuti adhakise munhu anonzi ane nhamo. Kana zvinzi ane nhamo zviri kunzi matarisirwo anoitwa naMwari haazi ekumufarira. Ndosaka Bhaibheri ichiti woe to that person. Okay. Saka ava vari kuita kuti vamwe vadhakwe. Pane rimwe boka iri mufundisi. Kana risiri kukwana pavhesi apa munobva mandibatsira ndimi makanyanyodzidza zveBhaibheri. Iye haana ende haasi kutengesera vanhu doro muchitoro chake. But kana achiimba anokurudzira kuti chibatidzai mbanje. Mazvibata? Kana achiimba anenge achikurudzira kuti vanhu yaitidhaka. Yaimwe nyaya ere? Zvinoitika ndezvekuti takamborohwa rimwe gore. Zvakaita ndezvekuti ndakatiwa mwambuya wangu tairima. Ndobva paita munhunguru wanga uri kunze kwemunda. Munhunguru unodziziva. Saka ndakati ambuya pane nhunguru dzakasvibira. Kandini pandakasvika ndakanga ndaona mago. Saka ivo ndobva vaenda. Ini ndiri nechekuuko ndobva ndazunza muti wacho kuti mago apururuka. Saka vakarumwa vakaziva kuti ndavakuza kuenda pamago kwete kunhunguru. Mandipindura shuwa. Saka zviri kubuda muBhaibheri kunwa doro newaini, Bhaibheri rikuti chinhu chakaipa. Riri kubva rati futi pane vanototengesera vanhu nekukurudzira vamwe kunwa doro newaini. Mwari haasi kufara, ari kutoti vane nhamo vanhu ivavo. Then kwoita rimwe boka rinoita tsika yekudhakisa vanhu. Iye ndiye anotengesera vanhu madrugs, ndiye anotengesera vanhu mbanje. Bhaibheri razongoti muchidimbu vane nhamo. Ndopatsanangurwa napasta kuti Mwari kana achiti munhu iye ane nhamo harisi kutaura chiri chinhu chiduku. Rutoradza kuti tuso yacho tichapedzerana. Ndoda kutenda mufundisi. Ndoda kuti muverenge kuna Galatians 9:5 verse 19 kusvika pa21. PaGalatia 5 verse ya 19. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutere nokunamata zvifananidzo nouroyi nokuvengana negakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuparadzana nedzidziso dzakatsauka nokugodorana nokubatwa nokutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai. Izvo zvandinokuudzai zvino sezvandakambokuudzai kare kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe hwaMwari. Pfungwa yangu yazonyanya nobuda kuvhesi 21. Pauro ari kutsanangura kuti wedu yenyaya yandiri kutaura iyi inooneka nemaziso. Hanzi mabasa enyama anooneka. Amunozwa kuti dzimwe nguva kana ndakakuvengai mufundisi munogona kusazviona ndichiita zino irero zviri mumwoyo. But at least kwapa naPauro hanzi aya anoonekwa nemunhu wese. Haasi kuti mungafambe makunoudzana kuti hey, you want to judge me, you want to judge me. Hanzi aya atori pachena anoonekwa. Vanoita izvi havadye ushe hwekudenga, havaende kudenga. Saka palisti yataurwa yeuroyi nehomba pane vabva vanzi vanobatwa nekutamba kwakaipa, vanodhakwa. Chandada kungoti muverengere riri kutoti ava zviri pachena havaende kudenga. Saka uri kureva kuti munhu anogona kusarira kudenga kudhakwa. Ndizvozvo. Ndosaka ndatoti muriverenge because ukataura uri mustudio uchingotika kuna vanhu vanokurumidza kuti vanozviziva kuti kune zvidhakwa zvichaenda kudenga. Hanimazvona pfungwa inenge ichitaura. Saka ndati muverengere ratotanga chiti mabasa enyama anoonekwa anoti. Ndobva radonongodza. Zvikanzi sezvandakambokuudzai vakadai ava havangagare ushe hwaMwari. Saka munhu achinamata achidhakwa aende. Because kuna vanotonetsika kuti aiwa isusu chakanakira kwedu tapedza hedu kuchechi kwedu tobva taenda kudoro redu. Ndozvitotaura Bhaibheri riri kutoti havaende. Ndoda kuti muverenge rimwe vhesi. Psalms 31 verse 4 to 5. Zvirevo 31. Zvirevo 31 Proverbs, yes, not Psalms. Proverbs 31 verse 4 na 5.
iwe Remueri, hazvifaniri madzimambo kunwa waini namachinda kuti doro riri piko varege kunwa vachizokanganwa murayiro, varege kukanganisa kururamisira vamwe vanotambudzika. Pana pari kutotsanangurwawo irecommendation kuvatungamiri iri kunzi kudii, kuti vatungamiriri havafaniri kutsvaga zvinodhaka, havafaniri kunwa waini nekuti vanozokanganisa pakuinzanisa kwavo nekugaidha vanhu. Saka maitoona ine handau zvirarama hangu zvaitaurika kuti kune dzimwe nzvimbo vanhu vanenge vaine maposieni eutungamiri kuri kwekuti afunga kunwa doro, kwete kuti tiri muchidzidzo ichi aifanira kuenda paasingaonekwe neruzhinji vanenge vari mumaposieni akadaro. Ndofunga zvaitozikanwa kunzi zvine zvazvinotokanganiswa kuti uri mutungamiri woonekwa wakadhakwa, hazvibudowo zvakanako even tichingotaura nhasi. Saka nyaya iyoyo yanzi vatungamiri kuti utungamiri hubude zvakanaka haudi kuti huzangane nekudhakwa, nekuti kudhaka unoziva kuti kudhaka chinodhaka harisi gumbo. Pakudhakwa chinokanganisika ifungwa ndo dzinobatwa nezvinodhaka. Saka mafungiro judgment inobva yakanganisika. Yeti iwe ndiwo mutungamiri anofanira kufunga kutungamira vanhu vese, yeti pari kufunga pacho wapadzo ndo panama. Saka in short zvatiri kutaura vateereri, inzwai zvinotaura pana Zefania. Muripo here? Zefania 1 verse 12. Inzwai in short Mwari achiedza kuda kungosamaraiza iko katsika kekunwa aka nekudhakwa ari kuti kudii. Zvino nenguva iyo ndichanzvera Jerusarema nemwenje, ndicharova varume vagere pamasese avo vanoti mumwoyo yavo Jehovha haangaiti zvakanaka uye haangaiti zvakaipa. Hanzi kune varume vane tsika yekungomukira achinogara achinwa masese. Because kune vane tsika yekuti masese ifood and drink. Anenge achifunga kuti iri kurambwa nderemabhodhoro mamwe akadaya ari masoro. Saka Bhaibheri rinoda kuti hanzi naMarika kune vanotori netsika yekumukira, ende muona kuti inenge itoriwo tsika yacho yekuti vanonwa masese pane kakunyatsogara kavanoita vanoita kunge vemabhodhoro vanwe vakagara vanenge vakamira patio masese ukazvicherechedza kwatinogara vanenge vakanyatsougara. Saka hanzi vakagara odanduda kusikovarova naMwari. In short vateereri, Mwari haasi kufadzwa netsika yekuraradza, Mwari haasi kufadzwa nekunwiwa kwedoro. Ngatimbonzwa ikambo tiuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Where you may lead me, I will go, for I have learned to trust him so. And I remember it was for me that he was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in his command, love to be led by his hand. His divine will is sweet to me, hallowed by blood-stained Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear, happy with Christ my Savior dear, trusting that I someday shall see Jesus my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Tinomuchingamidza vateereri, regai tiende mberi tiri muhurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari pati 3.
patiri kutaura pamusoro pezvimwe zvinodyirwa kuti vanhu vadhakwe. Handiimberi mumamwari. Tauda kuona mienzaniso iri mubhaibheri panoburitswa vanhu vambodhakwa kuti tingoonawo kuti besides kuti zvinhu zvinotikanganisa ukama naMwari, zvine zvazvinogona kutotiitirawo mucommunity yatinogara. Iyo tsika iyi iri kurambidzwa naMwari. Fundisi, tiverengerei kuna Genesis chapter 9. Verengai verse 20 na 21. Genesis tsauko 9 vhesi ya 20 na 21. Noa akatanga kuva murimi, akarima munda womuzambiringa, akanwa waini, akabatwa, akazvifukura mutende rake. Noa adhakwa. Bhaibheri riri kuti the next thing chakaitika ndechekuti akazoonekwa ashama. Asi dai ndaritedzera maverengerwo aro ratoti akazvifukura. Padzokororei pavhesi 21 pastor. Mama bvenyi ipapo. Ingo padzokororai mbichai. Genesis chapter 9 verse 21. Verse 21. Akanwa waini, akabatwa, akazvifukura. Iye nyakudhakwa ndiye akupedzisira akubvisa hembe. Mukupadwa hapo mfundisi. Pfungwa yandoda kuti ibatike ndeyekuti taongorora kuti Mwari haadi nezvazvinokonzera kuti Mwari anokutsamwira, anozopedzisira akupa murango even paachauya. Bhaibheri kutoti chimwe chinogona kutoitika uri wega. Nyaya yekudhakwa inoita kuti munhu ashane, unofumuka, unozvirerutsa. Saka muchitoonawo kazhinjiwo kana kuine vanhu vanenge vashinga dzimwe nguva kusada kunyatsopfeka kuvhara miri wese, vazhinji vacho vanoita mabasa akadaro anototanga anwa ekuti adhakwe, because anenge achitoziva ndikaramba ndiri normal zvinonetsa kuti ndishame miri wangu. Saka muchaona kuti kunwa kunofambirana nekushama. Ndikutodaro vateereri, kunwa zveshuwa kunofambirana nekushama, because mumwe anobva ati but mumwe anenge test yedressing vateereri batai chidzidzo ichi. Kunwa zveshuwa kunoita kuti munhu ufukuke. Unofuguka, unofumuka, unoreruka pamberi pevanhu. Kana kuti kunwa kudhakwa kunokonzeresa munhu kuita zvisina hunhu. Ndizvo ndoda kukutendai netemo rakadaro. Unoita zvisina hunhu. Ende patinoti zvisina hunhu, vateereri munoziva kuti tine chirere. Handei pana Genesis chapter 19 verse 31 to 36. Genesis 19 verse 31 kuenda kuna 36. Zvino dangwe rakati kumuduku, baba vedu vakwegura, hakuno murume panyika ino ungapinda kwatiri nomutoo wenyika yose. Uya tinwise baba vedu waini, tivate navo, kuti tichengete rudzi nababa vedu. Usiku ihwohwo vakanwisa baba wavo waini, wedangwe akapinda akandovata nababa wake. Iva havana kuziva kuvata kwake pasi kana kumuka kwake. Fume mangwana wedangwe akati kumuduku, tarira ndavata nababa vangu usiku hwazuro. Ngati vanwise waini usiku hunowo, iwe ugopinda unovata navo, kuti tichengete rudzi nababa vedu. Vakanwisa baba wavo waini usiku ihwohwo. Muduku akasimuka akandovata navo. Iva havana kuziva kuvata kwake pasi kana kumuka kwake. Naizvozvo vakunda varoti vaviri vakava nemimba kuna baba vavo. Panzi chii apo mfundisi? Yawambenge uchatsanangura yekudhakisa munhu. Iwe uine chinangwa chekuti umushandise. Ndozvakaitwa nevanasikana. Vakadhakisa baba vavo. Chinangwa vaida kuzovara navo. Saka zvinonzi usiku baba vakadhakwa, vakarara nemwana wavo wokubereka, vakasaziva kuti ndarara naye. Kairikesa iri nyaya yedoro, iri nyaya yekudhakwa. Chiisai munhasi muri kuti nhasi ndo pane zvimwe zvamava muchatsanangura. Chekutanga kuti vamwe vanoti iko kumapati kwamava mucharewo anodhiraga munhu, chinangwa ari kuda kuzomushandisa. Asi pfungwa inenge ichibuda ndeyekuti uyu adhakiswa uyu ari kuitirwa kunzi atadze kuzvikondrora, atadze kuziva zviri kuitika, kureva kuti kudhakwa pachako
kunobatsira munhu kusaziva zviri kuitika, kusagona kuzvikondorora. Ndo chimwe chinoandalainiwa ipapo. Ndoda kutenda mufundisi. Ende kusazvidzora kana kusazvibata kumwe kwanyanya kutumbuka munyika yedu kunopedzisira kwakutumbuka huri upombwe. Saka nditenderei pfungwa yamataura yandisamaraize ndichiti kazhinji pane kudhakwa panobva pawanikwa upombwe. Munzwa zvandotaura? Panowanikwa nyaya yamaverenga yevana babo. Zvinhu izvozvo zvinofambidzana. Kunodhakwa kazhinji kunoitwa zvekudhakwa. Kazhinji ikoko kunobva kwaitwa zveupombwe. Hazvisiyane zvinhu izvozvo zviri tu zvinofambidzana. Saka ipapo panondirovesa hana mufundisi. Because ndinonzwawo mwana mai vachiti ukati vari kupi bamnini? Vanzwa vaenda kuchechi kwavo. Kuri kunzi kuchechi kwavo vanhu ndikoko kunofambidzana neupombwe. Saka ndichidza kufunga kuti mainini vari kunyatsoziva here kuti kwavari kuti kuchechi kanamatirwo keko vanombodziverenga here ndima idzi. Hatisi kukurudzira kuti vanhu vanetsane murume nemudzimai, but tiri kukurudzirana kuti wedu wega nyaya yedoro inogona kutiitira zvimwe zvinhu mucommunity nyaya dzikatinetsa. Ndozvainotora. Kune madambudziko ndozvatiri kuedza kutaura. Pane mumwe muenzaniso uri kuna madzimambo okutanga chapter 20 pana Leviticus ipapo. Leviticus 10 verengai verse 1 kusvika pa 3 mozoverenga 8 to 10. Leviticus 10 verse 1 kuenda pa 3. Yes. Zvino Nadhabhi naAbhihu vanakomana vaAroni vakatora mumwe nomumwe hadyana yake yezvinonhuhwira vakaisa mumoto ndokuisa zvinonhuhwira pamusoro pawo, vakauya pamberi paJehovha nemoto usina kutenderwa waasina kurayira. Ipapo moto wakabuda pamberi paJehovha ukavauraya vakafa pamberi paJehovha. And verse 8. Verse 8. Zvino Jehovha akataura naAroni akati, usanwa waini kana chinhu chinobata iwe navanakomana vako pamwe chete newe kana muchipinda mutende rokusongana, kuti murege kufa, uve murayiro usingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Panapa Bible rikutsanangura kuti vakomana ndo vaivaprista ndizvo. Pane moto waishandiswa muchechi. Ivo hameno kuti chii chakaitika musuyo havana kufarira paitorwa moto wemuchechi wakanga wakatorayirwa naMwari, waiva wakatobatidzwa kare. Havana kuda unotora ipapo. Ndobva vangoshandisa mumwe moto yanzi Mwari akabva atsama ndobva vapiswa ipapo vakafa. Baba wacho vakatonza ikonai kuchema. Saka nyaya iyi yapera, Mozisi ndobva akuchitaura naAroni ndo aibaboyana. Zvikanzi ko iwe uri kusiya vanhu vachidhakwa sei? Chibva wazviziva. Vese vanobata basa raMwari vachipinda muno havafanire kudhakwa kana kushandisa waini. Murawo iwo ibva imaubata kuti muzoti vese vanoita basa rechifundisi hazvidiwe kuti vadhakwe, nekuti havazogoni kutsaura pakati pezvitsvene nezvisiri zvitsvene. Saka nekuvafundisi nekwatiri hatifaniri kudhakwa. Kana zvichinzi hazvizorevi kuti vafundisi chete. Ndo patambotaura paya kuti vaive vaprista uku kana taakuno kwataakurarama ndisu uprista utsvene hwaMwari. Saka zvinobva zvareva vese vari vana vaMwari. Saka uri kuona kuti nyaya yekudhakwa chimwe chinhu chiri kuramba chichingobuda ine zvainokonzeresa munhu kuita. Inorerutsa zvinhu, unoreruka one ndiwo unoreruka. Number 2, maonero aunoita kukosha kwezvinhu kunoderera. Zvaunofanira kukoshesa unotanga kusazvikoshesa. Unotadza kutozwa kuti ndaambwe. Unoona zvinhu zvisisina kuita zvakanaka. Saka kana paine vamwe vafundisi vakatotiteerera vanova vaprista vaiye zvino, nyaya yekuti tishandise zvinodhaka kunwa doro haidiwe. Nemuwo vari kuteerera kwatinoenda kumakereke nekuzvinamato kwatinoenda, chirega kutofamba uchigadza kuti mufundisi wedu anonwa isu, zviri kurambidzwa naMwari. Pane mumwe muenzaniso wandoda kuti muverenge kuna madzimambo okutanga chapter 20 verengai vhesi ya 16.
Madzimambo ekutanga chapter 20 verse 16. Vakasimuka masikati makuru. Zvino Bheni-Hadhadhi wakanga ari pakunwa pamisasa akabatwa. Iye namadzimambo, iwo madzimambo 32 akanga achimubatsira. Ndimai mukabva nayo kumashure pane hondo yaida kuitika. Vana vaIsraeri vaifana kurwiswa nevaSiria vaitungamirwa naBheni-Hadhadhi. But hondo dzavaita dzakare maitombotanga mafesana vamuku kana kwemazuva mozoita zuva ramunoti gwedya mobva maro. Saka kunonzi Bheni-Hadhadhi anga akaungana nemamwe madzimambo aimubatsira 32. Saka pamabharaki pavaive vaitonwa hanzi vanga vakadhakwa hondo isati yatanga. Chiverengai verse 18 na 20 pana 1 Kings 20 papa. Verse 18 kusvika pa 20. Madzimambo ekutanga 20 verse 18. Iye akati, kunyangwe vabuda vachitsvaka rugare, muvabate vari vapenyu. Kunyangwe vabuda vachitsvaka kurwa, muvabate vari vapenyu. Naizvozvo vakabuda muguta, iwo majaya amachinda abati venyika nehondo yakavatevera. Mumwe nomumwe akauraya munhu wake. VaAsiria vakatiza, vaIsraeri vakavateverera. NaBheni-Hadhadhi mambo weSiria akatiza, akatasva bhiza ana vamwe vakatasvawo mabhiza. Saka hondo yakuda kutanga pana akabva aenda kuna Bheni-Hadhadhi akati, mambo, vaIsraeri vaakuya kuzorwisana nesu, tavaona vakaita mudungwe. Saka iye anga akadhakwa. Zvikanzi vachiuya kudaro, ndoda kuti muvabate vari vapenyu, handisi kuda munhu anourayiwa. Ingovabatai vakadaro. Zvikanzi kana vauya varitori nezvombo varida kutirwisa, zvikanzi ndati vabatei vari vapenyu vakadaro, I want them here. Pandinoimadzina nyaya ndinobva ndaona munhu akadhakwa because anga akadhakwa. Saka aitota zvikanzi I want them here vari vapenyu, don't kill anyone. Zvikanzi pati vane zvombo zvikanzi ndati ndiri kuda I want them here vari vapenyu. Mukona saka zvaita ndoroma. Saka masoja akashamisika kuti takamboita hondo yakadai kupi yekuti mhandu icho yatinonzi enda unoimbundira uye nayo sewiza. Saka yanzi vana vaIsraeri vauya manje masoja akaunototeerera zvataurwa nakomanda. Saka pavainoti kumhandu mauya kuda kuti mbunde kudai so vaibva vabaiwa vachiurayiwa. Komandi iri kuti mbundirai muye navo vari vapenyu. Hanzi vakafa musuku. Hanzi naye Bheni-Hadhadhi kwakutozotiza. Chaitika pamukuona tichi pfungwa dzanamwa nedoro hadzichafungizva zvemuhondo zvaanofanira kuita. Iwo kuhondo kuda kuita zvekuurayana. Iye akuta zvekuti ndoda vese vari vapenyu panapa uyai navo panapa kuhondo. Saka ndamboti nemienzaniso iri mubhaibheri hai bhaibheri harizonyora kuti saka chiregai kunwa doro. Because riri kutozva kuti kumunhu chayakasvika grade 7 wanzwa nyaya iyi. Wakasvika grade 7 wanzwa nyaya zvinokujekera kuti doro rakaipa. Chero usina kuenda ukazwa kuti murume akadyiwa neshumba pachidonda pamaneri, iwe nemuturiti haiwa watooneswa kuti kune njodzi. Saka zvazvinoreva manje zvinoreva kuti ari nhasi uchidhiraivha mota roboti roti red kureva kuti mira, zvinoita doro manje rinokuti tsika mafuta ukasike dzisati dzasumuka. Andikuona zvikuti kuhondo kuda kuuraiwa iwe kuti ndoda vari vapenyu. Saka ndo zvinoita doro. Panze pekuti rirambe richiita kuti zvinhu zvirambe zvichifamba sezviri kureya pfungwa kana dziri normal, rinogona kuitisa opposite kudai. Ndo pakaipira doro ipapo manje. Saka mazonzwa waipataverenga kuna Proverbs achiti ndakarohwa handa kuzvinzwa. Because chinhu chinofanira kunzikwa nemunhu wese kuti ndarohwa. Ungatotadza kunzwa kamwe kana. Kurohwa chinhu chinotadziwa tu. Saka doro rinonovhiringa richinama. Chiverengai Zvirevo 20 verse 1. Zvirevo 20 verse 1. Waini mudadi, doro mupopoti. Yes. Ani nani unobatwa nazvo haana kuchenjera. Tsanangura ita mboriverenga ndima iyi. Tamboriverenga ndima iyi. Ikuti chimwe chakaipira kunwa inonza kupopota. Uzati kune dzimwe dzimba dzekuti kana baba vangodhakwa chete vanhu vanoti kana makonzo anotiza kuti hamusina rugare munomu
panopopotwa pamba, amai vanorohwa, vana vachingobvurudzwa bvuraudzwa. Saka kana akuzotaura mangwana sorry tozvataita ndadhakwa. Saka bhaibheri rinototaura kuti dono rinounza kupopota nekudada, unoita zvausingafaniri kuita. Saka watodzoka maiti handoda kunomunwira doro, rinokubvisa kauka kuve noma. wanoti ndoda Ndoda kumunwira. Zvekutoti nedambudziko rekuti zveshuwa pamba panogona kuva pachitopopotwa pachidai. Zvimwe zvamungadai muri kutotifariro tiri muno mustudio, shuwa tiri kukutsuurirewo varume venyu tichivaudza zvinodiwa naMwari chaizvo, kwete kungoti kutsura kwekungogarisana panyika. Ai, takatarisana nekuuya kwaJesu adikani. Hazvidi uri munhu anombenga nechekuita nekunamata, asi wowanikwa uri kunyaya dzedoro. Mwari ngaatibatsire. Iye zvino tichambonzwa kambo todzoka tichienderera nechidzidzo. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aibva kuti apinzwe mudura. Swededza musi, takura musi, kumusha. Mangwanani asina kuchenaba, ari kukasika kuswedera, mapfunde akaraswa muchitema, ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi, takura manda. Swededza musi, kumusha. Zvakanaka kusewenza nerudo, tsimvera kanaka rekudenga, tokokwa tosundwa neururudo, runotipa michero yakawanda. Swededza musi, takura manda. Swededza musi, kumusha. Tinomuchingamidza yavateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Takatarisana nezvinodhaka. Mwari anotarisa sei kudhakwa nekutora zvinodhaka? Handei mberi muranda wacho. Iye zvino izvi pastor vachativerengera kuna Isaiah 1 vhesi ya18. Isaiah 1 verse 18. Chiuyai zvinotitaurirana, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyangwe zvivi zvenyu zvikaita somucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyangwe zviri zvishava somuti mushava, zvichaita samakushe amakwai. Saka panyaya yatiri kutaura yekushandiswa kwezvinodhaka, dzingave fodya, mbanje, doro, mawaini, mawhiski, Mwari achiratidza kuti haafarire kuti vana vake vawanikwe mazviri. Ndiye Mwari wacho ari kuzoti kuri kwekuti ndo dambudziko renge riripo, ari kuti uyai titaurirane. Ndo zvakanakira Mwari. But pfungwa yandiroda kuti mubate pavhesi parinoti come let us reason together. Mwari kana achida kuti munhu anga achirarama amuwise kakurarama kaanoda, Mwari kashoma kaanozoita zvekutyaira neshamhu. Kazhinji panoparidzwa vhangeri, Mwari anenge achida kuti iye Mwari kuburikidza nevhangeri rake newe uri kuteerera murizinirane. Ndo iri kunzi kutaurirana neshona, come let us reason together. Zvino kurizina kuya kwekutaurirana Mwari vhangeri chitaura kunoitwa nemind.
nepfungwa ndo dzinorizina. In other words, Mwari paanenge achiti chiuyai zvinotitaurirana kana kuti come let us reason together, ari kuti vadikani, uyai mushandise pfungwa dzenyu munzwewo zvandiri kutaura izvi. Woshandisa pfungwa kuti unzwe zvinoda Mwari. Saka dambudziko riripo mufundisi nderekuti pakushandiswa kwezvinodhaka manje, zvinodhaka zviri kunoataka panofunga pacho, panoshandisa pacho kuti ugone kunzwa Mwari. Muri kuona dambudziko riri kuitika. Ndoda kuti tichibva nyaya yekuti zvinodhaka zvinokanganisa kugarisana, ndauda kuti muchiona pari most dangerous pezvinodhaka. Zvinokurambidza kuti ugone kuuya kuna Mwari. Nekuti apa panorizina pachapa kuti utaurirane naMwari, ndo pari kubva panzi nezvinodhaka name tsvete to. Aiwa, uri kunyatsotsanangura, unoziva unoziva kuti zvina Satani mukati. Saka ndizvozvo kuti anononanga panofanira kutangira Mwari, panofanira kunobudira ukama hwemunhu naMwari, ndo paanonoti shwe osunga ipapo, anobva atsvetera ipapo. Saka zvazviri kutoreva ndezvekuti kushingaira kwese kungachiitwe naMwari kuti iwewe uye kuna Mwari kunochinetsa, because Mwari paanoshingaira pese anoshingaira achida kurizina nevanhu, anoshingaira achida kuti mutaurirane. Saka kushingaira kwaMwari kunowa pasina, nekuti iwewo panoita kuti ushingaire unzwe Mwari patsveterwa pese, panamwa nezvinodhaka. Mazuva ano nototi kustika hanzi ndakastika. Saka uri kustika sei? Mwari wacho anotaura newe sei watsvetera panodiwa pachona? Saka ndo panonobuda huipi hwakanyanya hwekudhakwa. Uri kutadzisa Mwari kuti akusvikire. Wega uri kunyepera kuti Mwari ndokudai wonogara pari kutaurwa vhangeri, asi wakatsvetera pfungwa dziyaka. In other words, uri ngotaura kuti Mwari ka ndauya ndakuona kuti munondidii ndakastika. Unenge uona kanapo uonapo but papi akadai papi akafinyama, hazvina kunaka shuwa. Ende nyaya yacho painotambanudzwa naIsaya, mirai muone maonero anoita nyaya yekudhakwa kuna Isaiah 5 vhesi ya 11 na 12, mozoverenga vhesi 14. Isaiah 5 vhesi 11, 12 na 14. Yes. Vane nhamo vanomuka mangwanani kundotsvaka doro rinobata, vanoswedera kusvikira usiku, kusvikira vapengeswa naro. Rudimbwa nembira nengoma nenyere newaini zviripo pamitambo yavo, asi havane hanya nebasa raJehovha, havarangariri zvakaitwa namaoko ake. Saka shiori rakawedzera kukara kwaro nokushamisa muromo waro zvikuru. Vakakudzwa vavo navazhinji vavo navanozvikudza vavo, nounofara pakati pavo vanoburukira. Hanzi neBhaibheri, vane nhamo vanomukira kunotsvaka doro, voswedera kusvikira manheru, kusvika akupengeswa naro akuimba zvaasingazivi. Unoziva kuti kuna vanhu vakatodaro musociety, wekuti achingomuka ndo zvaakutongofunga chete. But Bhaibheri pariri kuti vane nhamuka, nyika yezvino inotoona kunge ndo, maimboshandisa here kare vari kuti chimemba, kurodza ndo ushasha. Unoziva kuti ezvinezvi munhu anotoonekwa apa dzimba dzinotengeswa doro kusenisena akaribata anenge achiratidza kunge shasha. Iro Bhaibheri riri kuti vane nhamo. Ende hanzi chiri kunetsa nyaya yedoro yemufundisi amerika amateera, because pandiri kudaka ndepekuti pfungwa dziri kuda kunzi dzitsvetere dzinamwe. Hanzi chimwe chiri kubva chaitwa, pari kubva pakokwa rudimbwa nengoma nembira, kukuza munhu imusiki. Hanzi saka iri kubva yanzi pari kudhakwa music nembira nezvakadaro zviri kubva zvauyiswa kuti zvinyatsa kutsvetera munhu. Hanzi hanzi end result yacho manje yecombination yekuti kudhakwa nezvekuimba music inodhakisa futi nechekare apa nengari yekuti pavhiringwa apa nemenzanisi yese yatapa muBhaibheri. Hanzi zviri kuzoitika ndezvekuti guva shiori yawedzera kukura, ende vari kunoburukira kuguva vawanda. Saka zviri kuurayisa vanhu vakawanda.
dai muruda kutotaura nematauriro anoita wamwafana tingatoti zvine vanhu pasi. In other words, zviri kutonzi nyaya iyi ine rufu mukati, zvekuti tikada kutarisa mimi vateereri, chimwe chiri kuita kuti vakawanda vaburukire kuguva tichivaviga icombination yekudhakwa nemusic. And hanzi vari kuburukira kumanzwa pamaverenga nevamwe vanhu vakuru vanoremekedzeka, hanzi vese vanoburukira kushiora. In other words, iri kutoti betera newerwodzi pamuri kuita chidzidzo ichi shingairai, otherwise nyika inozara yese kuita masimetri tichinoviga vanhu zvichitangira kukudhakwa, kudhakwa kopeswa nemusic. Munhu oenda kusiriko, munhu anobva aenda kusiriko, ende kusiriko kwacho vateereri vari kutokuziva, because tikada kungoti kudhakwa nemusic shuwa rufu runobuda papapa. Saka vanhu vakachiedhera kufumuka kwataona kwaNoa kuya, Rota achidhakiswa nevana vake, Benhadhadhi achidaro, zvese zviya nevaya vaive muchechi vakapiswa naMwari. Unobva ona zveshuwa kuti kudhakwa kana kuchiita unhu uhu pobva paedherwa music, zveshuwa tichaviga vakawanda. Pane nyaya, but kune mumwe anogona kubva abva ati ipapo tapanzwa, but vari kudara ava hanzi ndevanomukira voswerera. Inini anobva ati do you know kuti nini I only drink pama weekends and usually I take just about 4 or 5 pints. Handibva ndaita zviya zvekupenga zvekusvika kudhakwa, anenge achitoshora anenge achitoona kuti aiwa izvo hazviite izvi. Saka ivavo ndo vandoda kuti vanzwewo ndima iyi kuti vanoitora sei. 1 Corinthians 6 verse ya 9 to 11. 1 vakorinde 6 verse ya 9. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarasika nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vanoruchiva, kana vanosinwa doro, kana vatuki, kana makororo havangagari nhaka youshe hwaMwari. Vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa mukaitwa vatsvene, mukaruramiswa nezita raShe Jesu Kristu nomweya waMwari wedu. Paul ari kutsimbidzira zvakare. Ndofunga Paul aive neshungu yekuti vanhu vasangoite kufungira kuti tiri kuenda here kudenga kana kuti hatisi. Hanzi ivi handidi kuti murasike panyaya, vanhu vasakarurama havaende kudenga. Ndobva akuvadonongodza vakasakarurama zvikanzi mhombwe, vanonamata zvifananidzo, vakapata, vanoba, mbavha, panzi vanoita zvakaipa nevarume, ingochani nemalesbian, mahomosexuals havaende kudenga ivavo. Ndipaura kutaura zvikanzi nevanosinwa doro. Kusinwa shona ine maburitsire airi mazvona ka shona iri kunoburitsa ichiratidza kuti munhu ari kungorimwa paChristmas chete, apo nepapo apo nekana paEaster chete, kuti usually ndongonwa kari kuri kuti ndanyanya kufara stereki like pamaweddings, pamapati, unonzwa munhu achidaro manje. Saka kwaari ari kutoonawo zveshuwa anoswerera achinwa ari munhu akaipa, iye ari kuri nani. But Bhaibheri riri kuti vanhu vese ivavavo havaende kudenga. Mambonere manyorera aita Pauro vateereri, anonwa doro zvemaweekend, kungosinwa nengochani nemhondi, vari kunyorwa papeji 1. Itimu 1 iyoye iri kutorwa iri timu 1 naPauro panyaya dzekuenda kudenga, panyaya dzekuenda kudenga iri patimu 1. In other words, Mwari ari kutoti maitire iwayayo kwandiri iboka 1. Ndise tinozoti aiwa zvinozonyanyawo shuwa munhu ungaite ngochani. But Mwari achiona ari kutofananidza naanosimbonwa doro. Bandafarira hangu papera ndima yacho. Mapanzwa hanzi makambi makadaro. Vanhu vazhinji muchivaona mukurarama vavana vaMwari ndo zvavaitorarama vari mufunge. Even pamuri totiteerera musafunga kuti nyaya iyi toda kungosiya tati vakadzi vazokuti mazvinzwa kaimwe anoenda kudoro. Aiwa, pfungwa yatitori nayo nepfungwa ina Mwari ndeyekutoti zvinhu izvi zvinosiyika vateereri.
hanzi vamwe vai vakadaro asi vakasambwa ibaptism kai vatenda kuna Mwari ndobva vaitwa vatsvene. Izvozvo vamwe vacho vatovafundiso, vamwe vakutodzidzisa vhangeri. Saka zvinosika zvekudhaka vana vaMwari. Tinokurudzirana nesimba raMwari ngatibvei mutsika yakadai inovengwa naMwari. Ndoda kuti muverenge pamberi pana 1 Peter 1 Peter chapter 4 verse 3 to 5. Peter wakutanga 4 vhesi ya 3 kuenda kuna 5. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavaHedheni, nokufamba noutere nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa namabira, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Right? Vanoshamiswa nechinhu ichi, kuti hamufambidzani navo pakusazvidzora kwavo uku kwakawanda, vachikurevererai zvakaipa. Ivo vachazvidavirira kuna iye wakazvigadzira kutonga vapenyu navakafa. Zvanzi neBhaibheri vadikani, nguva iya yekuti uri kunwa apa pachiitwa music yemabira, hanzi nguva iyo yakapfuura, nenguva yekubatwa yekudhakwa yakapfuura. NdiPauro ari kuudza vatenda vaivatendeuka. Zvikanzi zvayakapfuura kudaro, dambudziko ringangovapo nderevamwe vasati vagashira vhangeri. Hanzi vanhu ivavo manje vanoshamiswa vachiona isusu kuti saka munhu wechirume shuwa unonakidzwa nei? Munhu wechirume haunwe. Ukamwana kuti unonwero ukati ndinobvunza une girlfriend saka unonakidzwa nei? Ndopari kunzi naPeter manje variko vanotoshamiswa nevana vaMwari vanofamba nenzira yakanaka yekuti mapira vakasiya, zvekubatwa kudhakwa vakasiya, zvekunwa waini. Hanzi saka vanoshamisa kuti saka sei tisingafambidzane navo? Zvikanzi siya henyu varambe vachiita kanenge kakunyomba, nekuti ivo vachazozvidayirira. Muri kuona kuti nyaya chiri serious? Because chaiitika apa munozwa kuti chii? Munhu atoona kuti ndasiya izvi, but anoramba achinyombwa nevaaitamba navo kare. Vanika mazuva ano zvavanoita kwandogara inini, ukaita unge wakuita zvekunamata zvekuchechi uri munhu wechirume, unonzi wakuita zvechapero here iwe. Inotaurwa nemutoo unenge wokusvotesa wekuti udzoke kunzi aiwa konondiudza waita zvechapero here iwe. Saka unobva wofunga kuti maiwe. Saka ndopari kunzi neBhaibheri vaita sarudzo yekusiya doro musashamisike kuti hatichafambidzane navo, avo vachazvidayirira. Verengai 1 Corinthians 10 1 Corinthians 10 vhesi ya 31. 1 vaKorinde 10 vhesi 31. Naizvozvo kana muchidya, kana muchinwa, kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Vanhu vana vaMwari ava kwanzi kudii? Taura inovateereri ipapo mufundisi. Panapa pari kuti zvese zvatinoita tofanira kutsvaga kuti Mwari ari kufara here. Right. Chero tichironga kudya, chero tichitenga zvekuti zvinodyiwa nemhuri, mupfungwa ngamurambe muine kurangarira kuti Mwari anofara here tagara patafura tichidya zvatiri kudya izvi, tichiinzanisa nezvaakarayira sekudzidza kwataita muzvidzidzo zvitatu zvakateerana izvi. Ko kufara kwako iwewe, chero mafariro Mwari mukutere utange wakoshesa kuti Mwari afara usati watasa kuti inini ndafara here. Mwari haatirambidzi kufara kasito. Alright. Asi mukufara tinofanira kufara tichitambira mumigano maakaisa. Alright. Nekuti ukaverenga kuna vaKorinde vekutanga 9 ibate maybe iyoverengera tiiverenge iyoyo. Ndikuona kunge muda Bhaibheri riri kuita kunge riri kusqueeza vanhu kuti uomesera kuti tibva tati undundu. Aiwa, iye Mwari hatofariwo vanhu vanogara vakangoti undundu. Mwari anoda kuti tifare. Alright. Asi pane mafariro asingakuvadzi miviri yedu, asingakuvadzi ukama hwedu naMwari, asingavhiringe chero vamwe vatakagarisana navo. Verengai ndima yamataura yati 1 vaKorinde 9 kubva pa25 kuenda pa27. 1 Corinthians 9 verse 25 to 27. Mumwe nomumwe unoshingaira pakutamba unozvidzora pazvose. Zvino ivo vanozviita kuti vawane korona inoora, asi isu kuti tiwane isingaore. Zvino ina handimhanyi somunhu usingazivi, handirwi somunhu unorova mhepo, asi ndinorwadzisa muviri wangu, ndichiuita muranda, kuti zvimwe ini ndamboparidzira vamwe, ndirege kuva wakarashwa ndimene. Ari kutaura vanoita masports, kuti pane kuzviomesera,
chavari kushingairira kuti vaone trophy inosimudzwa kana vawina. But trophy iyayaka haisiri inokutadzisa kufa kana nguva yekufa yakwana, haiiti kuti uraramire kusingaperi. Aiwa irimo mumba kana kuti iri kuofisi kwetimu yenyu unogona kungofa. But nyaya yatiri kudzidza mustudio munomu iyi, kana vanhu vaitenda vakaishingairira kuirarama ine upenyu husingaperi. Saka Paul ari kuti vanoshingairira matrofe pano pasika vanotozvirambidza zvimwe zvinhu. Hakusi kuti vari kubva vave varanda vanosiririsa, aiwa kuzvidzora. Saka isusu tiri kutokurudzirwa naPaul kuti ngatizvidzorei pane zvanzi naMwari ichiregai. Tofara tiri mumaboundaries atakatemerwa nawo. Ndakaona vamwe vanosvika pakudedera akuda fodya zvokuti akangoona mumwe wake akaibata kungosikotora. Ndopari kunzi vanhu vakadaro nesimba raMwari titoshinga. Tobva kutsika dzakadaro nekuti takatarira korona iri isingaore. Ndoda kuti muoneke vateereri vedu. Vateereri toda kutendai nekuve nesu muchirongwa. Mwari ngaakukomborerei. Toimba pazvidzidzo zvatiri kuita. But musati mapedza vaudzeika kuti handisu tarambidza doro. Musazoreti vana abetera vaya vaenda rwodzi vari kutirambidza zvinhu zvedu. Takabvorambidzwa tsuro, tikarambidzwa kuruve, takurambidzwa doro. Aiwa hatisiri. Chatiri kungoita panapa kungoonesana zvinoreva shoko raMwari, zvinorayirwa naMwari kune vana vake vanomunamata, vane tarisiro yekuzonogara naye nekusingaperi. Hazvimanikidzwe munhu wese neasina hanya nekuenda kudenga aiwa, asi vanoda kufadza Mwari muupenyu huno vachida kuzonorarama naye. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Kana mungaita mubvunzo, kune hama dzenyu dzamakagarisana nadzo ikoko vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, endai kwavari, vanoziva kukuenda nemi kuti mubatsirike pamibvunzo yaminayo. Kana kuti munogona kufona kana kutumira mamessages panhamba dzinoteera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Marave nemi tikosangana muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndirwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichienda zororo Samira kune mwinga